nyaya ndeyekundichengetesa mwana wako iwe uchiziva kuti haasi wangu. Unoda kuripa nemombe 5 yanemboudza kuti panyarara kutaura zvozondisvipikai makumi ataura fidhiyo tine nyaya ndinosvikai mafumo nogara nawo yangu yakamira yakadai. Ndakagara nemudzimai wangu ndofunga takusvika kuma50. Saka gore rino ndofunga mwana patototanga namai wavo akaenda kumasports ake kumusha kwamai wake. Saka vakati baba munozoteerwa muchindiona ndichitamba masports yadaiva pakanaka. So ndakapira Theophilus. So ndakati pakudziya ndikapera ndima ndasvika akatovatavana nemwana achishamba akatotitengerera akanditengera ndikamutengera. Saka time matadatama ndopakazwaya baba pane munhu ati unozivaira kuti uri mwana wako. Ndikati akaita sei semwana mudiki haana kukwanisa kutaura angoti pane munhu asi ane makore mamwe Theophilus ane 13. Then ndobva ndandibata pakapera masports ndakwira kudzidziwa ndadzokera kumba ndobva ndabvunza mai ndonyaya ndasangana nayo. Saka ini handisi kuziva kuti zvakamira sei. Mwana inyaya yekutaura iyo handisi wakamboramba. Ndikati saka todini ndobva zvikanza ini hapana zvandoziva. Ndobva wafonera hanzvadzi yacho ndamufoma ndozokutaura mukwasha wenyu. Saka ndandikumbirawo mari yekuti kana muchikwanisa kuenda kuti chikwanisa kuenda kumadb shuwa sekuru vakati handikwanisa kukupa inozozosei. Saka tati gare gare ndopavati kuti mufoma nyaya iyaya pane zvandinogona kunge ndichiziva. Saka takatambura navari chimangwana namai tikaenda kumba kwavo dzaungana wanatetiwanateza ndataura nyaya yangu. Shuwa munhu aifungirwa aitaura namai akafonirwa akauya ndiye fidhiyo. Saka auya padare paya taagumanatezo nyaya yekutaura zvikanzi nemurume uyu shuwa ndo nyaya yekutozi. Saka uri funga kuita sei anzi mhenawo mafumo acho kuti vanoita sei. Ndopatakazomboti unondiripira unodini tangopedzerana kuti uchandiripira. Saka ndonhau yangu iye akatobvuma ke patakataura tichitaura kaapana tezvaipa pakadaidzwa ndaisaziva kuti munhu wacho asi ndakazongoona adaidzwa. iyo Fibio ndinoitwa Fabio chinyanga vakanya tonight. Ndizvakwadi nyaya yetaura nababa ndingaibvumikana kuiramba. Chandinoziva ndechekuti takafambidzana namai avo asati varoorwa. Kugara kwese kwavakaita nemurume uyu ndinogona kutaura nezvavo. Musi wemasports varotaura iwoyo ndakakandisiya. Mwana wacho akutonawo handimuziva. Chandinoziva ndechekuti takafambidzana namai wacho chete. mwana ari pedyo mwana hapo mai wacho ari mai varipo ndowapi yaipakata saka toita ma-DNA testing kuti pasazorambe pachiita kumufungidzira panyaya yakadaro izvi ndizvo kamai chokwadi pasazorambe pachiita afungidzira. Mwana ari kure mouya musi wemande mobvisa wapandiwa 120 adii Monday kuita ma-DNA test. Moya musi Monday iweyo weglobal varikuda kuti wabva tesi wese here varume vari 2 zviva zvangobuda pachena ndizvozvo vanofanira kutestwa vari 2 varume nemwana handiti. So zati mangwane hazvizonetsi pamwe mwana wako mai havazoziya kana maitana namuri vai havazonyatsoziya. Moya musi wemande
arikubvisa mari ndiani? Yemadna 120. Sorry. Uyize kuita kwakaita nyaya. Uyu achizochitika katagara yakuvhuma kuti shuwa ndoziziva. Izvezvi hatichadi zvekufungidzira nekuti kwauya kunoka zvinoda kuti tibva tanyatsoziva kuti zveshuwa mwana ndewani. Handiti nekuti vari kuti makadanana pawanga ichiri mhandara, iwe uchidanana uyu uchidanana ndobva azochuza iwewo, pamwe azochuza iwe pato nenhumbu. Handiti pamwe mwana anenge achizobuda pamwe ari wako zveshuwa haufa zofarei, pamwe anozobuda asiri wako ari weunhu, then nyaya yako yochidii yochipinda ukachengeseterwa, nekuti ava vari kuti hatina kuzobudanana pawadii pawazokuvaroora. Handiti asi zviro zvakaitika before usati wadii waroora. Saka tinoda kuti tizive kuti mwana ndewani. Saka tobhoti izvozvi pari zvinezvi uyu anobvisa $60 inoita 120 kamwe inenge yakadii for them. Imari kosi yacho regai ndizofunza kuofisi. Ndibvunzire kuofisi kuti izvozvi mogobuda ipanza toega, then musi weMonday iholiday, mouya nemwana tinokudirectai, munouya padare vakomana vangu vavanobva vaenda nemi pachiremba pacho nemari idzodzo oitwa. Patinoita dare in 2 weeks time ozouya mari dzaozoonekwa, then nyaya yako yochidii yochifamba. Handiti